Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. vakatanga kudanana nino ndichingozvinzwa ndozvikuitika zvadaro vachidanana havaishandisa foni madzimai angu vane foni uya ndikavatengera vaishandisa foni yomamai vari apa ndo vaifamba nekudzimai angu amai avabuda pamusoro vane foni yaishandiswa ndichinzwa kuti ndozviri kuitika akatumira shamani apana imwe futi witness panyaya yako havasisi ndichiendera mberi ndobva ndachizoona manje dzimai vangu vatengerwa foni yatengerwa ndibate pakasviki pakaenda kunosiyiwa mafoni pamba futi paamai guru yemudzimai abuda ndovaita dhiri amai vacho naiye ndobva ndachiudzwa kunzi iwo mukadzi wako waridana nacho chatengerwa mafoni ndikati alright kandi mafoni aya emhai manje ari kuuya vatopiwa nhasi ndobva ndambomirira shuwa mafoni abva ashuya pamba mafoni akabva ashandiswa mumwe sekuru wangu anova sekuru mudzimai wangu ndo akasvika nefoni kanzi muzukuru ndakutengera foni bata makumbo yako muzukuru ndakutengera foni wakandiitirawo zvakanaka kuti ndidanane nemukadzi uye adabuda uye andana sekuru uyu ndovada kuroorana saka ndakutengera foni wakatidananisa nagogo wako saka ofoni inini nenyaya yekuti ndaiziva zvaitika ndaimira kuti vanhu ndivabate ndaingodzikama zvangu ende kumba kwaamai vaindokumba kwavaienda vachipiwa imba vachisangana pamwe chete mukomana nomudzimai wangu zvese ndazviudzwa nevanhu ndiri ndambobuda ndiri kuhana kutengesa foja ndaitofonera ivo vanhu vai vapinda mumba vatori vese uya ndikati amani handiko kumusha ndiri kuhana kutengesa foja shuwa foni yasvika ndobva tabvunza sekuru masvika kuputsa imba yemwana wemuzukuru weiviri kanzi aneko muzukuru ndati manyepa seti matengera foni yatengerwa nechikombo nanhingi sekuru vakambodambaramba nguva iyo vakabva vambotiza pamba ndivese nomudzimai wangu ndobva vandochengetwa kumba kwomukadzi yeuyu kanzi tigara pano kuseni bhazi rikasvika ma33 wongotiza uyendi bozi yatova nyaya shuwa ndikabva ndatevera ma3 kwebva ndamutsa mudzimai wangu ari kumba kwendi kwakarara ndobva tazotaurirana madzimai chii chakanyatsoendikanyatsondiudzai ndobva akati azoshuwa pamwana ndinodanana natakaenzera chiuchi saka shuwa akanditengera foni ndobva mudzimai wangu abvuma foni yeni pandachipirwa foni kufunga foni chebvira ndinayo ndo nyaya yangu amai isati chaendawo muri kuwirirana here zvekutaura nomwe wenyu kuti imi mishowani makatenderwa foni imi makasvika nokuda musha tobva maudza muri kushokwa foni ndakatengerwa asi todanana nechi kuti kuda musha kako nomenyu makamuudza saizvakutaura very good iwe pakazvaunopikisa here chirikutaurwa nemurume wekuti iwe wakatengera mukadzi wake uyu foni ende iye akazotaura kumurume wake kuti munhu wake kushoka ndakatengerwa foni ndotodanana newe pamusoro eshe zvakaitika ndakapfimba shuwa amai ava ndavapfimba pekutanga pavaita sei vavandiramba vandazovapfimba kechitu ndipo vakanditi kana uchinyatsondida nditengere foni ndichibva ndaita sei ndavatengera foni panoitaka tinzwana nei chokwadi handiti munhu anenge auya munokubatsirwa kuti ataure zvinenge zviripo saka kana ataura imi munokurumidzawo kungoti makafara mubva mamupa mukana kuti chii aenderere mberi handiti isu kana tichibvunza tisare nyaya inofanirwa kunenda mberi andika kupeta muramba uchiri kunyoroka ende zvikapedzere nguva chanakuyendekanadai mambo vanokuedzera judgment kati makada kukakaura kuti zvinhu zvakaitika mambo vanozokuva vanoshamwa yakaita se yakaoma right imi ndobva mazopfimbana nokuinda uchidanana
vandamutengera foni saka vachiti tinozopedzerana nyaya yedu patichaenda kuchechi sezvo tinongonamata tese isusu tisatamubvunza mukadzi uyu kuti imi makara kangani imiwo karani kangani nomukadzi uyu ndinamubvandirana aiwa kangataure chokwadi chokwadi nokuti uyu akatara chokwadi mumuwana aiwa chokwadi naye amai uyu zvaakakumakana naye akazotengera foni imi makana naye kangami inyadzise zvakaitika pamusoro nezvishwa murume akandikonza tine mazuva zvoda andikonza saka ini pakandikonza pandikati aini kuti ndizive chikwadi kuti nditengere foni ndikashuwa nditengera foni anditengera foni ndipakafona kuti foni ndatenga ndotoonana sei ndakati ahwe pamba apo muzukuru pabhinzi ndobatiri ndipe foni ndikauya shoni foni bandi ndobva azofona kuti right foni ndauya nayo tochiita sei ndakuchida kuona iwo ndakati zvichida chinimirira murume wangu angobuda chiro zvapandikonda basi akangobuda ndokuita sinokuudza tutaona shuwa ndomaziva yangu kuti mukuziva kuti murume aitozana mapindiro aita murume uyu nokuti panga patova nemasosa aitokufudza aitokuonai mukuziva kuti akafonga kwaari izvinovapinda nokuti zvoashuwa murume anokudaika andika haana kukuramba anokudai asi panokuita chokwadi chokuti mhandu inoda kwadza musha ndioite sei wesi kuendeserera mberi tinegere ichakamiri chitaura icho chokwadi pamberi pomurume chakambamberi padare kuti mwari akubviretsitsi ini hangu mambo pamusoro inini kuti ndirari murume uyu ndandisati ramundarara naye asi tanga tiri mukudana kwedu hakunei 2 months tagumana kudanawo saka hongu murume wangu ainzwa kuti mukadzi wako sezvo ukukumba koshamwari yangu ndokwandaitambirawo asi kuti inini nditi ndakarara nomurume uyu ndiri kumira ndanga ndisati asi panga tingafoni ndopakandakara kuchitiwo ndakuchitanga kuchitanga murume taingodaro tomafoniungofonera Amora foni. Iye urubo tikutere mukadzi anayo ere foni ningi. Shava chavatadza chimuhwana nditi zvambotawana mamba. Vangadai vakati hungu mukadzi uyu ndinomuziva ndakamutengera foni ndakadana naye badasendalala naye sekusana kwakamuita nhasa. But ini I should be believe kuti kana ndichitonga nyaya manje foni inoti kana mukandisvisa zvenyu vabereki kana mukandisvisa kuti ava havana kurara vese but ini nditaura kuti vanhu vakarara vese nokuti hakuna kuta changaveri hakuna munhu anotengera foni iye asati arara nomukadzi kuti ndangu kutengera foni ko wakafanhasi matesha motikari wasina kukwira kurana kuti imimi manje imba imi muri kuida ikoko ka hakuziko kuti muchaviga chimwe chinhu kana kungotaura museti mararwa kuti ndafonerwa nochikomba changu ndaenda kurarwa ini ndozvokubata izvenyu musina kuenda kurariwa kwacho asi mwoyo wangu unenge uchiti marariwa but imini manje kubvuma kwamaita kuti pandakatengerwa foni ndopanga ndakuti ndichimupawo kudya kwake zvichireva kuti iko kubvuma kuti ndakuda kumupawo kudya kwake makatomupa manzwa kana vanhu vese vakateerera uko vanotoziva kuti ichokwadi makatomupa asi zvinhu zvinongonyadzisa but hapana chechanyadzisa nokuti mabatiwa mapanzwa amai kanongodzimba ndekakuti mutaure kuti ndakararwa katanhatu asi nyaya yekurariwa makarariwa amai kuti chikorerutsai kuitira kuti murume wenyu anatsekubhirivha tinatsekumukwenenzera kuti muende kuvakaimba yenyu makarariwa kangani amai kurariwa makarariwa chingorerutsai nokuti manga matobvuma kuti pandatengerwa foni ndanga ndakuchimupa manje kudya kwake unoonawo zvinodzimba sei mwoyo womurume wenyu pamusoro
Urina kuti ndibvuma kuti shwana murume ndakarara naye. Manje ndarira. Alright, zvakanaka yambo. Zvakanaka regai tite tikurumidze kufamba. Mambo vataura zvakanaka nechichukuchi. Mambo vataura kuti panapa iwewe wawanikwa une mhosva kurara nomukadzi kana kumukonza asiri mukadzi wako inongori mhosva. Handiti urare naye urege urara naye asi wamukonza chete imhosva. Ya chapupu chiri kuzotendera kuti iwe sho wakakonza mukadzi nomatauriro amaita iwe wega wati mukadzi wangu uyu ndakamukonza uya ati ndakamukonza makamushengera kuona ndizvo. Saka izvo nemhosva yakabatwa nayo yokuwanika uchikonza mukadzi womunhu kutengera foni nomata kuti haunorara naye but kana uchero ukarara naye chero dare zvaro risingade kukumanikidzai kuti mimi mutaure zvamusina kuda asi mambo uchibata mhosva yako mambo anongokupa mutongo ipapo. Vasati vapa mutongo iyi foni iyi ndoyachangamiri nokuti ifoni inomutaura hakuna munhu anofanira kutaura nayo. Saka foni yatova yachangamiri ndo upopo hwachangamiri mudare rino kuti foni iyika ndo yakanyengeswa mukadzi wani womunhu. Saka changamiri dzikisai mutongo changamiri. Nyaya iripo ndeyekuti chiuchi wakabatwa nayo kuti wakapfimba mukadzi womunhu chakubatisai foni iyi. Saka uyu anoda mombe nhatu mukadzi wake. Changamiri vanodzikisa mutongo kuti chiuchi kwabatwa nemhosva yokupfimba mukadzi womunhu nepo anoripa mombe nhatu. Waiona manza payasvika kusvika uko mombe mhoinga netsokama tishedzeya dhirivhara amai weyakanoda mchana zvida kuzvenga zvida sei mungatipoere zvakazara maererano yachiuji nomukadzi zvanozoweni nokuti ndimanga maidhivhava mashoko ka muchizota se muchizowangaio saka nemungatiuzei kuti zvakafamba sei. Shuwa vanhu vakadanana. Vakarara kangani? Pakurarai. vakangodanana chete Vakangokunzana vachiti kana ndikudza nokuti unondida nditengere chinditengere foni. Shuwa foni ndibva vatenga. Saka imimi ndima kuudzwa foni here? Foni. Inini yangu yakanga yauya yangu foni. zvakanga zvauya foni imimi ndima amaika makaonere zvakakodzera kuti imimi sezvo maiziva kuti uyu mukadzi womunhu makaonere zvakakodzera kuti shiwani uya atengere foni mukadzi womunhu muziva kuti hasi musikana. Inini pakuya foni pacho inini ndikazokuya kana foni dzedzauya ndatombobvunzawo pavakadanana imi makasiya foni wasavatengerana asi vadanana imi maziva ndati makaona zvinokodzero ndeyo kuti uyu adanane nomukadzi womunhu imi muchiziva kuti hasi musikana. Ini ndakatazokuzotopindawo mazviri asi pakukonzera vakakonzera regari saka ndokutaurira zvamataura ndazvinzi imimi makazokupindawo mazviri ndopari kubvunziwa kuti makaona here zvakakodzera kuti mupindewo mazviri sezvo uri musha womunhu waitoparadzwa ndochete mubvunzo vari kubvunza asi mimi makapindawo mazviri. Pamba penyu ava ndokwana pachinyanga
Pana chinyanga kuroti uyu nevava vaisangana pamba pevava. Ndoza murikedza kutsanangura. Uyezo foni yao ndio yetu foni siwa yokungaisiwa. Bora hiyo. Chaitika pama. Anti ndamu. Amuna murume. Zosa. Saka bicho kwa nicho kufoni ndio ya iPhone so ne wao ndio wasukumenike. Pakufoni na iPhone na shishua asi uyu murume uri pachifono kwa mukadzi wake. Aisha sofoni yake. Saka pakutadza kuziva kuti. Okay, mira mama. Mimi muri ameuka. Ipa. Abandiko kuanga wayanza dzao. Kuyanza dzao. All right, okay. So kuroti apana chakaipa. Sangamira ava vanowanika nemhosva yekupinda munyaya dzekupaza musha uyu. Saka ndoumbo hwavainawo. Asi varikutaura vega kuti vakapinda mavhiri. Mazviona ndinenge imimi sikutashaka kuti imimi shopadishiwa mazviona kuita kuti imimi ndina mabasa musha wamunhu. Ende mafoni aka ari maviri. Mubva mapuwa yenyu ndopuwa yato. Muzvibhadharirwa basa. Badharirwa basa. Yatopera regai tipe chakamiti zvekuti vanoti kudini pakomenzi dzavo pamusoro pamanya chakamiti. Iriko ndekuti mai mwangu ine mhosva yekuti makapindira nyaya isiri yenyu nekuti ndimatokonzeresa kuti zvisvika kuti foni dzizoteera but ini ndiri kuti samambo manje ndinenge ndisingadi kuti munharaunda mupindire nyaya dzevanhu because tikazokubatai kuno tinokubhadharisa mafaini so motobhadhara dare rineri $50 iyo kuti makapindira nyaya idzodzo zvikunze kwemutemo because hazvifuni kupazamisha yevamwe vanhu chitarisai motipazva zvisvika manje foni iyi haichava yomumwe munhu kana yeye takaenzana akanga akaitenga because haina munhu achaipfira yakungosara kudare rino yakutoshandiswawo namambo ini mochibhadhara $50. Chakambere vanodzikisa mutombo kuna mai vakanga vari sadombo pakati pavaviri kuti vanofanira kubvisa $50 fines kuti vaida kupaza musha womunhu. Mari yamai kana muinaye papa unogona kutobhadhara izvozvi. Alright. Saka iri kuenda pajudgment unozokwanisa kuti right mimi 50 yenyu iyo hamukwanisi kuuya nayo kuno kudare rineri munoti kureka inotopera futi nebhazi munoti inozotosvika zvamunoita muri pedyo ikoko munoenda kuna subbook manzwa subbook ndine mari yamambo $50 subbook iyeyo anozonosvitsa mari iyo kuna mambo anozofona tanzwana. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.